nyika yeZimbabwe yachinzi dear Zimbabweans know your enemies. Zalipenda mashoko kubuda panguva ino kuchinokonzi the individuals who took part in attacking Lavo Madhuku were exposed. Tichiona zvamuri kuona mapictures, these two individuals vamuri kuona vakapfeka maglazi panguva ino vauya vachiexposiwa pamwe chete nemazita avo zvichinzi muri Zimbabwe zivai vanhu vasikadi kuti nyika yeZimbabwe ibudirire, nyika yeZimbabwe iende mberi. Vari kuuya panguva ino vachisafiye citizens who are trying to protect their constitution. Don't subscribe or like or turn on the bell icon. Then dear Zimbabweans, know your enemies. So you are aware of what you are dealing with. Mirai say Mizambangwena and say no to constitution mutilation. We know we are not safe, but what is safety when we have lost our country to few criminals? Abasha Kananda. I'm posting my picture Samukona Kansi. These men are the thugs who wanted to kill Madhuku. Panapa anodzika again pamurikuona ma individuals amurikuona kubvanyora pa each and every picture. Rukutanga kanzi Captain Albert Tizwa, Military Intelligence Officer MIO at Presidential Guard. Manobunda wanyora chiti Vigaye Maunganidze is Provincial Police Intelligence Officer PPIO Harare Province. Odzika pasazonyora chiti these men are part of the gang of thugs that attacked Madhuku and members of the NCA in the NCA office in Harare. They did this right in front of the police, and this is how far lawlessness is gone under the mnangagwa regime. Domashukanaito Kanalin M expose that these individuals vanokwa kunzi ndo vakataka Madhuku. Panguva inoi yakaita se warning yapiwa kune vanhu vese vari kumira neconstitution vachizama kuda kustopa maconstitutional amendments vachinzi ona zviro zvaitwa Madhuku izvi. This was just the end of the beginning. Anyone achazoya achida kuendera mberi nekudefenda the constitution unokwanisa kuzosangana nezvimwe zviri hard kudarika zvakaitwa Madhuku. Pina kumese kishembedzo fundo enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, check on the bell icon.